Pamusoro idari. Mimi ndindakwira dare kuti murume wangu andibudire pachena maererano nemagariro atiri kuita kubva tichingoroora kusvika parizvino. Munogara sei? Baba mazvinzwa. Hanzi ndibudire pachena nemararamiro nemagariro atiri kuita mukuti kudini? Ina handizive kana pane pandiri kumukangasira ndo pandiri kukumbira kwambepera kuti ataure chikoro cherumerano. Atisokukunzwa iko. Ina handisiziva pane mutadzira saka ndo pandakumbira kuti ataure chikoro cherumerano. Asingapedza kuosvika. Pachena pacho muri kumuda here mudzimai wenyu? Ini mudzimai wangu tiri muda problem. Amai mazvinzwa hanzi ndokudai. Saka taurai tinzwe chichemo chake. Inini murume wangu kubva tichitorana. Tani tiyezi. Akanditora achitoziva kuti ndine mhuri dzangu. Asi mhuri dzangu hadzibe pamba pangu. Mwana wangu chaiye ane 4 years. Anotaura kuti handikwanise kugara naye nekuti haakwanise kupinda mumbamba ndinorara kana kuti mandinogara inini amai vake nababa wake. Kuti mwana wangu kana kuti vana vangu vacho vandinototi vadika havakwanise kutomboya kana kuholide pamba pandinogara. Kubva ndichitorana nemurume wangu ndofunga takangaita 2 months. Ndokubva adanana nemumwe mukadzi aigarawo paseri pedu. Achinditora akati yeni ndinoda zvekumasowe ndiri mudzidzi. Panguva iyoyo inini ndikanga ndasingatomboende kuwadzidzi gosi ndikanga ndatombokuenda ndakazozvisiyawo. Asi ndakati aiwa iri harisi dambudziko kumasowe ndakasunguka kukuenda nokuti ndakatombozviita. Ndakagera musoro ndikatendeuka tikatanga kuenda kumasowe. Asi kubva zvatakatorana murume wangu haana kana musi 1 waakaenda neni pamasowe pake paanonamatira kuzotaura kuti ndakazowana uyu ndiye mudzimai wangu masowe edu kumudzimai ndipo panapa ndakaita zvekudirectwa kunzi famba so ukasvika kumukuyu unosvika unopawana. Kubva ipapo pakaita 5 months asingazive kumasowe. Paakazodanana nemukadzi uyu akaita dzimwe 2 months mumba ndisingambomuzive asi achitoraramo anongopindawo zvese tobikirana togeza tombomvura todya orara inini ondorara. Ndakazoenda kumasowe ndikabvunza kuti chinamato chemurume wangu ndimi munomuziva munonamata naye pano chakamira sei. Akashedzwa akauya nyaya ikataurwa akaedza kuzvininipisa but kwaingova kunyebera. Akanzi kumbira ruregerero mukadzi wako bhozi panguva yandikazoenda kumasowe ndikanga ndawateera nomukadzi uye ndikawabata ndikamurova mukadzi weuyu. Ndadzoka kumba tichiti taregererana kumasowe kwacho takatosvika nzira dzapararana. Tichisvika kumba haana iye akabva atoenda ini ndakatotanga kusvika kumba akazopinda futi kumumba kuma11. Achisvika kumba kuma11 akasvikawo ndibvunza kuti iwewe nyaya dzese dzandichitaurwa kumasowe wambodziudzwa nani kweivavaye. Ndakati wangu achindibvunzawo nhoroondo ndichidini ndichitsanangura zvikanzi uchanyengwa naivawo anhengi naanhengi wako vekumasowe ivavo watobvuka mechineri. Achibva atopama dzimwe 2 months pamusoro aibuda akabva kubasa osvika oenda kwaanoenda odzoka ndarara onzi muka undipe chikafu ndomupa chikafu zvese. Mangwana kusena achimuka achienda kubasa ndomuka ndomubikira oenda achidzoka ndizvozvo ngoma ndiyo hapana chakachinja. Ndikati aiwa hapana chakaipa. Ndambomubvunza kumashure kuti mukadzi wako akaenda nechikonzero chei. Akati iye munhu anozviona ega kuti panapa handichadiwe. Unongomuratidza neaction. Ndakabva ndazviona kuti okay ndo action iye iyi manje pano handibve. Ndakaramba ndiripo ndakashingirira. Akazoda kudzoka mumba. Adzoka mumba muye musi waakatotanga kudzoka chero ndanda kutorarawo ndakapfeka zvemukati. Ndopaakanditi ko urara wakapfeka kitongo munhu usina murume sei. Ndikati ko ndinaye here urida here kuti ndingorara ndakapfekenurirana gondwa. Akandirova musiwoyo akandondirowera izvozvo. Akati achibva aita zvaaida kuita ini ndichichema kudaro akaita akapedza ndakamusiya akadaro. Adzoka kudaro so ndakazomutaura kuti iwe patiri kuita zvinhu izvi inini ndine pain yandiri kunzwa. Zvikanzi ako bvatanga futi kuti anzi inini kana muchikomplena ndingaite sei. Regai ndingokusiyai. Kusvikira ndakazomutaura ndoda kumboenda kuchipatara. Kuchipatara kuye musi wandakataura ndoda kuenda kuchipatara akandidhaivheta rutu andiri kuti ari kundiperekedza akasvika kuchipa kurengi zvikanzi andiperekedze kubhindura kuda unotora chitupa changu. Kana tauda kuzovhura faira kuaufa kunodiwa chitupa handichive chako nacho ndikati ndinacho. Takaenda kubhindura zvikasvika zvikaramba. Takadzoka tikazochitorera kutauni center ndokudzoka kumba kwedu. Tagara tichirarama kudaro
takahodha huku dzedu tichitanga kugara muna April last year 2024 tahodha huku dzedu takabva dzakuda kunotengeswa zvikanzi ngatiforome zvidhina tizotengesa zvidhina zvine mari. Munomu mushamba mune chikambani chokuti chikakupai basa munogona kushanda mozovhura mafaira muchiita mastendi enyu, tikachanza tinenge tapinda mukadzi ngati hapana chakaipa. Zvachidaro dare rangu ndari kuirira pakuti chekutanga magariro edu nemurume wangu kusvika nhasi mumba medu amuna bonde rinonakidza. Chaanogona ndechekuti kana adiwa kunze uko mumba anoyako zvikwidibira anorara pamusoro pegumbezi raukafura ukararira ukafuga iwe anopikisana newe. Kana ukafuga iye anoya pamusoro peiroro. Kana asiya izvozvo kana ada kudzoka hapana kufara zvaari kuda iye ndo zvaanoita panguva yaanoda. Nyaya Dokumbiro vakakunyengai vakavataura kuti mune vana venyu ho vakati chii? vakati vana tinochengeta ende vana vanochengeta. Mirai makada baba ndizvo here pavana takawirirana vai hanzi kana wazvova sanzu wazuva nechi nemashizha aradii manga mazvipirani ko chii chakazochii? dambudziko rakaitika nderekuti amai avo vasvika pateme kuti wakanga wakubuda munhu pasina tsarwa. Saka zvinhu zvakasvika pateme kubvunza kuti uraitiko munhu zvaari kungobuda mumba muno musina tsarwa anagona kuenda kuita 3 days 4 days asipo wodzoka munhu ndaizvitambira ngenyara ndokumwana. Saka ndakamboedza kugara chiunza pamwe somunhu mukuru achaedza kuchinja maitiro ake but akaramba achienderera mberi. Pateka anofikiseka muchidaro chisiridzo chavakawirirana pakutanga nechi zvichamaifana kuita pawana handina chanoti ndakapusa because inini ndichigara naamai handifunga tairoja imba hwana asi waimanidzira chete kuti wana wauye kuti tipinde muimba hwana ndikati kuti wana tipinde muimba hwana hatiiti imba tairoja mutaura mari tati tisina zvika zvakaomera wana handina problem nabesi chikafu naitumira wachigara naamai Ai, Alright, vava nenyaya iyoyo kuti hatisi kuti abonde munosvikotisirira magubhezi mauya nyaya yebonde yakatanga nyaya dzinogadziswa ndizozva mai nenyaya aiti ngatipinzisa ngatipinze nenyaya nacho uri kuti kudii nyaya yebonde yakatangira pakuti amai pakubuda kwaita indasikanzisotwarosira kubva vanogona kutoita 2 day periods vasiku saka vachidzoka mumba mukati memwoyo wangu ndinofira chii unozonga uri kuchiita izvozvo 2 tabva ipapo toranaya kunamata nditi wakawa munhu kushandisa mushonga mumba ndikatazoziva kuti mushonga wachiriwo chawo ndochii saka zvino izvo ndaigara chichitongesa kuti ndiwabvundautauzira mushonga ndowei amai anzi mushonga ndowei pavari kutaura kwese kokoka zvavari kutaura nhasi kana kuti kanzi ndinobuda mumba vari kunyepa. Nyaya yebonde iyi ndakaneta kuenda kuna nasekuru vairara wakapfeka vakasvika pamuzorara vakabvisa asi bonde mumba musina takaneta kugadziriswa. Nyaya yemushonga yavari kutaura mushonga wandakanwa inini mushure mekunge ndaenda kuchipatara inini tanorapwa ndofunga ndakabva pamiri ndikati ko imimi honai zviri kuitika izvi zvakamboitika izvine zviri kuramba zvichiitika ndakamboti ndida unotariswa chibereko makatsika-tsika ndakazoenda zvenharo mushure mekunge ndaenda ikoko kuchibereko kuya ndopa ndakasvika ndikanzi amai toda kukubayai motenga mapiritsi aya mune discharge yamuri kubuda handina kuziva kuti zvairevei ndakarapwa ndikadzoka chandakadzoka ndochokuti ndakanotaurira baba wakuti endaiwo munotestwa HIV ndochinhu chandakavanyepera nokuti vakanga vasingade asi ndakavati tizvitora sekuti zvabva kuna nesi zveshuwa vakazvivhunduka ipapo vakatakura kadhi rangu vakaenda kukliniki vakadzoka vachinditi iwe wakarapwa siki hauna kundiudza sei waifana kuuya uchinditaurira ndatonzi nanesi mukadzi wenyu aifana kuuya ngokuudzai kuti ndarapwa siki ndopa ndikati aiyo makasununguka handei kuna chiremba vakandibatsira tonotsanangurirwa matsananguriro avakaita patakadzoka mushonga uyu ndopa ndakazoti mushonga wechirungu handifune kuti mushonga wechirungu renge riri gwenzi rokusuka chibereko zekunwa kwangu inini
mabudiriro nyangoma achizivi pachinokotika zvamatauni anzanga rigwedzere chibereko nyaya yeproblem yekubviswa chibereko mumasoro kwedu kwadzidzi kwatonamata kana ana amai vanja zvimwe zvinhu vataura amai kuti adeko iyo nguru ana amai vanoita zvokuti chiunyareko kuna varume kuti anokuparidze kuti chiuda hachidiwe asi waichiita kai saka ngasitaure nyaya tinakutesa nechinyaya izvi zvinoda kuwanda nazvo izvi zviya zvinangana basa tokushandisa imba yako kuti munani nhau iripo ndeyekuti iwo kubatsirwa vanofanira kuita kubatsirwa kumasere kana zvine zvaramba tichienda panext stage noti isi ndozvati isi ukakuitana kwetika kuita onini pamaiti amai matika makaenda basa nini maisvika muchiona amai vasipo vabuda ndizvo amai avaita 3 days 4 days wasipo izvozvo amai vadzoka maizoita sei ndaigona kuvabvunza sometimes zvimwe zvinhu ndongo handiri zvangu zvokutaura ndinongonyara ndokuvabva kuti asi munhu nyarara kwenyukazi maitorera handina musi wandikambodaro changa wakati wakaenda kubhindura nditi kubhindura kwakaita mazuva wasipo wadzoka kubhindura izvozvo mai majuro ndokwazi takabuda nawe kuti wakuti ndichakumbira mwana mukoma pane mwana mukomana wavo handiti ndakamutora ndikati ngauye kuno since anenge ava munhu akura nditi ini ndine contract yekuwakanga apota achidzidzirwa mabasa dzimweni dzenguva anoona chinhu chaanobata chazomubatsira paupenyu hwake handiti saka vakazenge vakundudza zvekare kuti ndichatokukumbira pamazuva anochera kuti ndiende kubhindura nemwana anoona ana baba wake kunova ndiko kwaigara vachienda vachiita vachienda kuna nasisi wavo saka ini mukati momwoyo wangu ndinofira sei azobudza chokwadi chake ari kuti ndokubirwa ndikuchengeta munhu panapa ndichifuga munhu achidaenda kubhindura akanosangana nemurume wake ende pamutemo watinoziva ndokuti kana ava amai vane vanavo handina kuramba kuti vana ndikavagamuchira pamba panga nditi kana kuri pane urongwa hwekuti hama dzevana dzinoda kuona wana kubva kuna amai avo zvinotoya zviri kumusha kwavabereki kwaamai avo avo vabereki vaamai ndo vanozivawo zinotaura mukwasha nhau iripo ndeyekuti mukadzi wakoyo ane kwaakaita vana handiti saka pane urongwa huripo zvobva zviri kuaa vabereki vake zvinhu zvakajeka kwandiri chibatsira kuti ukasenda ukadzi wako rumura ini mukadzi wangu ndirumura muudza zvausuruda zvacho chandinokumbira ndechekuti pakutaura kwandikaita naye madhesi apera ndakamutaura pandaita bhizinesi akaita zvekutengesa itira bhizinesi rako paumba kana pari paunenge wafera ine chinasa kuona kuti uri kufera wogara paumba iye zvinotoshanda muwavha ndogara muwavha ndinosvika patime yekuenda kutenga chikafu kujiko everyday asi mukadzi ari paumba orati mari dai ichipinda mumba ichishanda mumba handi zvinobatsira zvimwe zvinhu pandosvika paumba hapana munhu ndopinda bhizi rekuenda kutenga chikafu kujikoni chokuti ndidye masikachenye kwete kubhindura unogara sisi wake yemuaupa wanoenda kunotenga chikafu kana ndikarwara inini vanoenda kudya ukandina ndikarwara havambozive kuti mukadzi anonzi waswera sei warara sei kana vakaenda rwendo kwavaenda havazive kuti vakadzoka vanosvika pamba vachitouzisei nyaya yorutaura yese kunyepa changamiro oraita mai anoda mazuva iye atadokudai mamudobudwa pachina tinoanokudai hawandide baba izvozvi tine 3 months ndasvikira mumba miine mukadzi ndine vhidhiyo randakatora mukadzi ari pamubhedha pandinorara 3 months baba havandovazive mumba hawanodidei kuda mukadzi wakuita mukadzi wako tinobuda natinogara pamba semagareta mazuva ese ekuzarara naye handapata ngoramba kurara naye handinapata ngoramba kurara naye mazuva apera mukadzi waku ndinobuda izvozvo but amuti abudai baba zvamunogara padhuze endai munoita zvamunoita akavapata mukadzi ane ukasha hururapo ungoti munobvisa hebhewo kana paine endai kumba munogadzirisa murari madzimai ndo zvamakurira izvozvo zvamakurira hamuswa kuzviita mukutyei enda inapana chatinotya usave unawo hauswa kuseva chisonaka haudi kusona zvinoda kuchitisirei handina chatinotya mambo asi nhau iripo ndekuti amai avo dambudziko unge runyaonesa ndokuti wanongobuda uenda wobuda uenda bhizinesi chinzwa zvitaurwa nedare mukadzi anga yakoninyepera panapa kuti ini bonde ndiri kurishanda iwe kumirira kuti mukadzi uyo abatwe nechikomba kana kutaura zvakutaura kuti zvababa vakamupa mwana inosevisa mukadzi wako sekuti mutora kwakaita kuti gara naye
ini handina problem apo izvozvi achibva kuripota musuroka akakwira dara musi wefriday chaka ndichibva kugora ndikamusvikira hamuna zvinhu zvakira na1 nanhasi agari kumba kufunga kwenyu ichibvira chini mugara kumbe amai ndiri kunogara mwana wangu kumbe useko kuchikona ndakabuda mumbane pamusaka pokuti musi wandakakwira dare chaiwo chaiwo akauya akafuta pamba pedisati totaudzani chanogona kusvika kana ine mhosva yandowo kundipawo ndipa ogumbuka torara fusto hatina nguva yekuita nyaya hatina nguva yekusei ndakwira dare inini akauya mumba akati mimi mandikwirira dare chiko chiri kuitika ndaona mupurisa wamamba asvika pano ndakaramba ndakanyarira ndikati muda kuti ndikupindure chiti chizvanzive ndechipindure nekuti ndinoziva zvinoreva dare ndikati madiko kuwabvunza zvikanzi basa raundikwirira dare inini zvawatanga kupopota aundikwirira dare inini neejenyama itarangopedza dare mese munorwana wakuru endai panze apa endai panze munotaurira zvamufunga kuti zvingabatsire kuti mbenyu ifambe kana yaramba kufamba zvinoda ifambe mudzuka muramba nazvitachina endai panze apa